E, amai ndinokugamuchirai pachirongwa panhimbe tv makasimba here e, muzuva ranhasi tauya takutsikai kuti timboita hurukuro nemi muchitsanangura nyaya yenyu e, zvamakasangana nazvo zvanga zvakamira sei e, nyaya yacho yakafamba sei ndoda kuti munyatsotitsanangurira kubva kwekutanga e, musingamhanyi zvenyu muchinyatsotsanangura makasununguka kusvika e, pari zvino muzuva ranhasi ah, ndakatohwa ne5 years ndobva ndagara mumvura momo pokutanga mune muchidya makakanje nenhope nehonye nesadza me musingatenderwi kudya mumitopota muchidzidzisiwa chimutauro chimo muchinotonotamba mugana kutonotamba nokuti pasi apa panenge pane ground pane mishawo pane huku pane zvese zvinenge zvirimo zvakangoitawo senyika inei asi kuwacha me muchibuda panze muchienda kunowacha hamuwachiri mumo kana muda kunotamba panze motobuda muchienda kunotamba muchizodzoka asi unongoti bva wotobva watoenda kwakaoma hosi kugara asi ndoda ndimbokudzosai kumashure zvishoma e, matsanangura kuti makatorwa muine 5 years mm. e, makagara nguva yakareba sei pasi apa ndakagara 7 saka makazodzoka mane 12 years mm. pamakadzoka mane 12 years apa zera renyu ndogutsikana kuti uchine 5 years zvichida pamwe unenge uchiri mudiki e, pamakadzoka makadzoka muchingori mudiki here kana kuti makadzoka matochinja makuenderana nemakore eh, ndakadzoka ndakakuenderana nemakore unenge pasi apa unenge uchitodzidza asi madzidziro acho hachisi chiva chimitauro ichini unogona kuti unodzidziswa uko uchiinda kuchikoro saka zvinoreva kuti pasi apa panenge patori nevanhu vakawanda ehe ha kunotori nevamwe vakatochembera chaiko chaiko vasinawo vanomirira kuti munhu abude ndanzwa zvekare mataura nyaya yezvekudya apa pakudya apa mati paunotanga unenge uchidya makakanje unenge uchidya chii ko zvinozochinja here uye kana zvichizochinja zvinochinja kana uchinge waita sei E, kuchinja kunoita unofunga vanenge vachihadhena munhu kuti uhadheneke izvi nokuti ukatanga wapuwa sadza handizi kuti zvinoita sei mm. unotanga watonzi mutemo uri kuno unodya honye nenhope ma muchitotorawo nhope idzi muchitsatisa makakanje muchidya mm. wozofamba kwenguva imiwo dzikaenda kunovhima nokuti dzinoenda kunovhima kana une muchiwirirana unogona kufanira kubirwa uchimbopuwa kasadza uchidididi asi kazhinji kana uri munyowani unotombosafa nehonye nemakakanje nenyoka sei eh, amai ndanzwa muchitaura kuti munogona kuita mazuva matanhatu 6 musina kumuka munenge musingadyi here ndinsingadyi saka pamunotomuka munotongomuka muviri wenyu haudzikiri hamuna zvamunoita hapana chindichimbonzwa saka munozoziva sei manje kuti madzokera kumvura pane zvamunoona pane zviratidzo here zvinoitika zvekuti zviratidze kuti madzokera kumvura e, mutumbi unenge uri kuno asi mweya unenge usisipo mhm. woti mm. mumvura umu ukatorwa pane zvavanogadzira sezvandakaita inini ndakasiya bvuri rangu pasi pemvura saka bvuri iri inonga ndiyo rinenge ini ndikaenda ini ndiri kunoku bvuri rangu rinenge richishanda mm. mumvura mumu ini ndikangoenda pano me muchitoona kuti me muchitaura me ndakarara apa asi ndi ndisisipo ndaenda ndogona ndogona kutaura nemi pano tichitodya tya sadza apa asi ndi ndisingadyi nomuriwo ndogona kutodya nehove ndenge ndapuwa ah, rinoita kunge dambe kana zvichitsanangurwa kana kuti vazhinji vanogona kusazwa zvekare mataura nyaya yekuti makadzoka muine tsanga pamati makadzoka muine tsanga manga muchireva chii kana wagara mumvura nofunga ndo zviremba zvacho zvaunenge wapuwa mhm. nokuti ndakadzoka ndine tsanga dzangu fo Makomba acho anotoonekwa aya. Rimwe racho. Mhm, Saka ndoononga ndozviremba zvacho zvaunenge wadini zvaunenge wa winokumbira kuti zviremba zvamakamupa izvi zvichekwe ndobva zvachekwa tsanga dziya dzirimo mm. kana zvika zvisingatombodi nokuti tsanga iyi inenge ichitofanira kuti munhu anenge akucheka anotofanira kutoita bhizi yekutoirapa because inenge ichitunga inochekwa oh, inotongotunga kunge sekunge yakatongodyarwa eh nokuti musoro wako ndeti ngati sezai riya riya Rinenge richipfekanyika pfakanyika risina kusimba. Ndozvinenge rakaita richichekwa vachirapa nomushonga wacho zvichiita kusvika musoro uyu wazofurwa nemhepo wazosimba. Saka mambotaura futi muchiti imimi kana even door rakavharwa mumba umu munobuda, munobuda sei? Tobuda napamusoro pemba. Uswa hwotosara hwakangodaro, haparatidzi kuti mabuda nepapi. Asi munotozongoona makunze. Ko vanhu vanokuonai here pamunobuda, kana kuti tinozokwanisa kukuonai here makubva nekugomo isi takusiyai muri mumba umu? Hapana anondiona, anogona kutozondiona ndakutobvako. Asi takusiyai muri momo. Magona kutonditsvaka, pane pavakambonditsvaka the whole day rese vanhu kuti vandishaya, ndobva ndazodzoka ndakadai. Pasi pemvura apa kune vatinoti vatori veko here vasingatodzoki kubva pasi pemvura? Uye kana varipo vanhu ava, kune misha yekutoti tinotoona mhuri here, kana kuti pasi pemvura hapaitwi zvemhuri izvi? Ha, mhuri kunenge kusina. Asi tine muchingo dzimba idzi dzekugara mune muchitova nadzo dzekutonogara muchirara. Dzine zvese? Ehe, nokuti zvono vanovhima vasikana vaya vanobuda kunze, upfu hwenyumba vanouya vachitora kumashopu, vanotoenda vachitonotora. Fanika mukafamba makusenseni munovavona vasikana vakatobata mapaper bag avo vachitorwa pasi, vachitobuda, vachitodi vachitoenda vanonotora mumasupermarket zvinhu totodyawo zvinodyiwa izvi, zvimaraisi chichi, ndezvemumashopu zvavanonotora.